uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu, uno uyaze. Riza nizuri neizwi guru, Jesu uno uyaze. Para bafambi tena imanyi, Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Nyanza taura nemana nayo, Jesu uno uyaze. Abo pajecha kunyika zese, Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Nduzi zepasi zinosha tirwa, Jesu uno uyaze. Waru wawanda wanua famba, Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Uyaze Jesu, uno uyaze kare, uno Jesu uno uyaze. Kundo kupinda kwa ndiri kuita panhefenyero pachirongwa chemambo kadzi Dream Radio. Arege zvangu nditoro mukanono kukumhorosai mese vateereri vechirongwa ichi, kusanganisira nyika dzose dzakapoteredza Zimbabwe, South Africa nekumuzinda kwedu kuBotswana, Mozambique, kuenda kunobata kuMalawi nenyika dzose dzindikakwanisa zvangu kudoma nemazita, kuenda kuchando chaiko. Tinoziva kuti muri kutibata zvakanaka ikoko. Kundo kupinda patiri kuita pachirongwa chedu icho chamakamirira chinoitwa musi wechina woga woga, apa pandiri kufamba nevaparidzi tichiita nezvevhangeri, tichitefenyura vhangeri nai.
kufamba naye panhefenyero ndiye Farai Moyo Chirandu, muridzi wemabhachi ndiye akakubatira muchini nhasi. Ndine vatungamiriri kana kuti vadzidzisi kana kuti vaparidzi nevadzidzi zvakare pachirongwa ichochi. Uyewo musakanganwa kuti vari kuteerera chirongwa vanonga vane muono wavo kana vanoda kukontribhuta masoko kana kutsanangurawo zvavari kuona maringe nebhaibheri. Aiwa, makasununguka kundibata panhamba dzinoita idzo +27 8333 40910. Munobva mabata DJ Farai Moyo. Tobva tataura zvedu kuinbox, mouya paWhatsApp namba tinotaura ipapo. Maonero amunoita kana kuti zvinhu zvamungoda kubvunza maererano nebhaibheri uye zviri kuitika mukati mwemakereke machechi omanai. Asi zvako zvinhu zvatisikaiti pano paprogramu yedu ngezvekutaura mazita emachechi handiti, izvozvo hatiiti, asi zvamunoonawo nemeso uyewo musikanyasi kuziva kuti ichokwadi here, aiwa makasununga kubvunza, then paripo vanotsvagurudzawo. Ini pandinozivawo pashoma nebhaibheri, pane umwe anozivawo pashoma pandisingaziva handiti, then tobva tagoverana zvakadaro, shoko raMwari roenda mberi. Nekuti takatotumwesu kuti tiparidzire shoko, hatisu munyu wenyika wacho handiti. Saka regai henyu tione kuti zvakamira sei musondo ranhasi, muzuva ranhasi handiti. Uyewo dingindira retiri kufamba naro this week ndere sabata kana kuti mutemo, ndo zvinhu zvatiri kufamba nazvo ipapa. Taita mumwe akanzwa chirongwa ichocho akakumbirawo kupinda zvakare, uyo anga ari kubvunza kana kuti ari kumira nesabata achiti zviro kwazvo sabata richiriko nekuti zuva iro rakatoropafadzwa rikava dzvene. Saka Mwari chinhu chavanonga varopafadza vakachita chitsvene, hakuna zvemunhu anouya akagona kuchidzivisa nekuti unonga utori munembo. Saka hazvigoni kuti kunzi sabata hakusisina. Saka zvinoreva izvo kuti vaparidzi kana kuti vadzidzi kana kuti vadzidzisi ndiyo nyaya vanga vari kutsenga-tsenga ipapapa. Alright, vanhu vandiri kufamba navo pazuva ranhasi ndine vaparidziwo kana kuti vadzidzisi kana kuti vadzidzi. Munhu wekutanga ndo vanoitwa ivo vamukaru. Vamukaru vakati handisi mudzidzisi zvangu kana kuti muparidzi, asi kuti ndiri mudzidzi weshoko. Ndiye aripo pachirongwa ichochi. Tobata futi vajeketera, ndo vamwe vakakontributa futi kutaura nyaya yesabata. Tobva taenda kundobata futi evangelist Manyuchi, varipo futi ipapa. Tobva tabata zvakare evangelist Manguwo, varipo futi zvakare ipapa paprogramu yanhasi. Ndozobata vakanga vari kuti aiwa sabata iriko, hapana chakadzivisa sabata, uye mutemo uchiri kushanda zvauri, vanoitwa ivo vachipato. Ndo vanhu vatinavo pachirongwa chanhasi pamamboka dzeDream Radio handiti. Saka regai zvedu timbovhura tisati tapinda mukati memagwaro edu, timbodana muimbi umwe chete kuti ambotikomborera handiti zvigone kuiswa parumbidzo. Ndataura ndikati munhu wamuri kufamba naye panhefenyero nhasi ndiye Farai Moyo Chirandu, muridzi wemabhachi abhuru panhefenyero nhasi. Saka regai timbodana muimbi umwe apinde mudariro zvake, tichiri kugadzira kupinda mukati memagwaro handiti.
This is Pastor Samiri. Najesu tinoambuka gore rinose Mambokadzi Dream Radio pane patichasvika imi miri chaiko chaiko eka Mambokadzi Dream Radio munoibata pa www.mambokadzidreamradio.com. Mwari wokudenga ngatitire zvakanaka as we continue listening to this radio station. Aiwaka inonzi Mambokadzi Dream Radio, the station of choice where real dreamers connect. Ngaticonnect every time. Najesu tinoyambuka. Mambokadzi Dream Radio, we are on. Ndo kudana kwandiri kuita mai moyo mudariro ndo vatanga kutivhurira zvedu nekambo kanoti andinovimba nemi baba. Tisati tapinda mukati mweprogramu yedu handiti mushandiregerera pane zvanga zviri kuitika ipapapo. Makadiko vateereri kuri sei. Ndoda kutsanangura nezuva rinonzi reSabata ratinowana pakusikwa kwenyika. Mwari vasika zvinhu zvese namazuva matanhatu. Vanotaura pana Genesis chapter 2 verse 1 kusvika pana 3 kuti papo Mwari vakasika Sabata
vakazorora mariri pabasa rose ravakaita ivo Mwari. Ndo parinotangira kuti sabata irori rakaitwa dzvene. Kumazuva ose ari matanhatu Mwari vakanga vachishanda mumabasa avo, asi pazuva iri vasika zuva rechinomwe vakariita sabata, vakaritumidza zita rinonzi sabata, vakariropafadza vakariita dzvene. Ndo chinonzi sabata. Ndokupinda kwaita vamukaro vachipato mudariro vari kutsigirana nazvo kuti zuva resabata ririko chokwadi harisati rachinjwa, nekuti rakatoropafadzwa rikaita tsvene zuva irori rinhai. Ndambotaura ndikati programu yedu yatotanga, asi akarigai nditore futi anotevera ipapa achazonga ari kupindurana nekutaura kwaita muparidzi wedu kana kuti muvambi wechirongwa. Regai tinzwa kuti vanoti kudiko ipapa. Tione. Dzose dzinokundwa newe ndiri nhume ndauya neshoko. Hondo dzose dzinokundwa newe ndiri nhume ndauya neshoko. Nemukuru wehondo ndakwana ndiri nhume ndauya neshoko. Nemukuru wehondo ndakwana ndiri nhume ndauya neshoko. Ndangoti vhesi yamataura yandiise apa tinemewo miona kuti yakanyorwa kunzi chii. Vhesi iyo haina mbotaura kuti zuva resabata rakasikwa, hapana pakanzi pakasikwa. Ndinoita zuva resabata rakasikwa here zuva rechinomwe, hapana pakambodaro. Ende vhesi iyo ndoda kuti munatsekiverenga zvakanaka kuti mutiratidzewo payakanzi zuva iri Mwari zvaariita dzvene, abva ati vanhu vabva varizorora naivovo. Handioni pakanyorwa kudaro, asi kuti iye Mwari ndiye akarizorora. Haana kubvira ariti zuva iroro ngarizororwe nomumwe munhu. Kubva panguva iyoyo panenge kwamatozoenda kumashure uko hakutorina zvese izvozvo, nokuti kada kunotarisa tozoona munhu wokutanga Adhamu. Mungatiradzawo vhesi riye kunzi ainge achizozorora musi wesabata. Kana pasina Adhamu ndoda kuti mundudzi mwana wake chaiwo kutevera aitevera Adhamu wakaita Seti. Motiradzawo panonzi akazorora, kana vana Metusale, kana ivo Abrahamu chaichai. Mutiradze paanonzi akazorora musi wesabata, nokuti Mwari vakati vazorore zuva iroriri. Kana mukakwanisawo kutiradza pakadaro nonga tingaona zvakanaka.
kuti tionesane magwara muri kutaura, nokuti kwamatozoenda kumashure uko hakuna Mwari pakambuti zuva iroro rinozororwa, nokuti rauta sakanaka pa 3 pacho tikanaenda pa 2 hanzi pakazosvika zuva rechinomwe Mwari akanga apedza basa rake raakanga achiita, uye akatanga kuzorora pazuva rechinomwe pabasa rake rese raakanga achiita. Hanzi akatanga kuzorora iye pachake, haana mbobvira ati vanhu ngavarizorore uru ngaridii, handioni pakanzarwa. Tikaenda pa 3 Mwari akabva atanga kukomberera zuva rechinomwe akariti idzvene, nokuti pazuva iroro Mwari akatanga kuzorora. Hanzi pazuva iroro Mwari akatanga kuzorora pabasa rake ro kusika zvinhu zvese zvaakanga aita. Saka tikataura kuti Mwari ndiye aingozorora achiita, hapana mbvira panzi mimi zororai. Ndosaka takazoona kuti paakanosika Adhamu, hapana Adhamu pakambonzi ndinoda kuti iwe utedzidze zuva iri uite dzvene, hapana pakambonzaro. Ende kana rakanzi rakazororwa, tiri kuona here Mwari paakati anzi ndai kuchecha pamuri kutaura ipapo, kuti muri kuita zuva dzvene vanodaro vobva vaenda kuchechi, vandanzwa kuita zuva dzvene tobva taenda kuchechi. Ndepapi pakanyorwa kunzi anzi ndai kuchecha? Ninyaya yekuti haana tobvira ainguluda vanhu munyaya yezuva iroro, raingova zuva rake iye Mwari rakazvizorora iye. Saka nyaya dzemachechi dzamakuchipinda nenyaya dzei dzamakuchipinda, itinongoti vhesi inokuratidza kuti iye Mwari ndiye akarizorora. Ndosana anobvunza ini kuti Adhamu wakarizorora here mwana wake wekutanga, akanzi azorora ariite dzvene. Tikataura nyaya iyo yezuva irorika rakazoenda ndobva ratanga kuna Mozisi. Mukada kubva pana Adhamu kusvika na Mozisi ka makore thousands of years kubva pana Mozisi kusvika pana kubva pana Adhamu kusvika pana Mozisi. Kubva pana Mozisi ndo pakazotanga tikana pana Exodus 20 pakazotanga nyaya yekuti otherwise vakabva vanzi vachitanga kuita sabata. Asi pese apa vamwe vese ava vana Jacob, vana Isaki, vana Abrahamu, vanani, kana mune vhesi yayakanyorwa kunzi vakaita sabata mutiratidziro, nokuti mamukazotanga kuudza kuti imi mauzoriita nhasi, asi vanhu vokutanga asina avapa instruction iyo. Nokuti kana iyo vhesi pacha iyo natsaikiverenga zvakanaka, nokuti muda munoijamba zvakanaka, munasi kuverenga muzoti kuti iye pachake Mwari ndakazorora pazuva iroro. Saka ipapo ndo pane nyaya. Ende zvedu tichiri kumashure, nokuti tikazenda kumberi tichazoona kuti sabata ramuda kuti mutaure nezvaro pakatoipa. Tikazotaura zvinhu zvedu kunana kwese kumanguva yaJesu ndiye mudzi wesabata, tochienda kunana Apostle Paul, takuda kuramba tichienda ikoko, toenda kuna Colossians, toenda kunana Galatians, aiwa ukwatiwa kumwe, toda kuti timbotanga ipapa. Alright, andi avamukaro ndo vapindura vachipato handiti hanzina vamukaro ndiri mudzidzi handinotodzidza bhaibheri inini, ndova vari kupindura vari kuti hatina patakambonzwa kuti Mwari vakataura ivo vachiti zororai zuva iri, asi kuti ivo Mwari vakazorora pabasa ravo rose ravakanga vaita ivo Mwari. Handiti saka ticharamba tichienda kuti akonde vapo vanhu vakazombopiwa zuva resabata iri, nekuti tichasvika ikokoko ndokufamba kwatiri kuita. Hakambo kari pasi pezu rangu kubva kuna Agnes Muganhu akanoti nhume. Handiti nhume ndauya neshoko, hondo dzose dzinokundwa newe. Ndiri nhume ndauya neshoko, hova dzemvura. Ndiri nhume ndauya neshoko, hondo dzose dzinokundwa newe. Ndiri nhume ndauya neshoko, mukereke ndine nyaya. Ndiri nhume ndauya neshoko, hondo dzose dzinokundwa newe. Ndiri nhume ndauya neshoko, mumigwagwa tichifamba. Ndiri nhume ndauya neshoko, hondo dzose dzinokundwa newe. Ndiri nhume ndauya neshoko, mumishando tisvikewo. Ndiri nhume ndauya neshoko, hondo dzose dzinokundwa newe. Ndiri nhume ndauya neshoko.
zuva resabata rinotaura ndejesu, sabata racho ndiye Jesu Kristu. Saka paanouya, ndofunga kuda musina kupinda here, takaisa vhesi inotaura kuti akapfuura napakati pemunda yezviyo navadzidzi vake. Vadzidzi vake vakatora hura dzezviyo vachipukutira mumaoko. VaFarisei vakati, munoitire kuzvakarurama nomusi wesabata? Akabvunza mubvunzo wokuti kana nzombe yenyu kana ng'ombe yenyu ikawira mugomba nezuva resabata mungaibudise here? Chikanzi tinoibudisa. Akati hamubvume kuti inini ndini Ishe wesabata, saka ndiye sabata racho Jesu Kristu. Mukanamata Jesu manamata sabata munhu waMwari. Hamunamate zuva, but munonamata Jesu Kristu. Tainamata zuva nokuti Jesu Kristu anga asati asvika. Jesu Kristu ndo zuva racho asvika manje. Akuti tinamate every day, chero patadira kunamatira munhu waMwari. Ndo zuva resabata. Saka mukanamata Jesu Kristu manamata sabata. Hatichanamati zuva iko zvino, taakunamata Jesu Kristu. Nosukutipa jeka pamunhu waMwari. Kare vanhu vainamata zuva, takamirira zuva racho, handiti here? Saka zuva racho rasvika ndiye Jesu Kristu, ndo wataakunamata. Tichanamate zuva manje, taakunamata Jesu Kristu. Mwari kudenga akuitirei zvakanaka. Ndakambotaura ini munhu waMwari kuti chigaba chebhinzi chakanyorwa kunzi baked beans kana kuti beans chii. Tinobvisa beans dziri mukati, but ruvara rwakunyorwa kunzi beans runosara ruripo. Nyangwe beans musisipo, but pakanyorwa kunzi beans panongosara paripo. Tichenjere kuri kuchengeta chigaba chisina beans mukati. Saka isusu taakunamata Jesu Kristu, hatichanamate zuva resabata. Ndiye wataakuchengetedza Jesu Kristu tive vatsvene maari. Mwari wokudenga atibatsira, atiitire zvakanaka. Saka panotoda mweya waMwari kuti mugone kunzwisisa matsananguriro atiri kuita. Sabata rarakangomirira Jesu Kristu, ndiye Jesu Kristu ndiye sabata. Ndokutaura kuri kuita avamavenga, handiti vari kutsanangura futi. Tiripo ipapo panhaurwa yesabata nhai. Kambo kari mudariro ndokanobva kuna Sifasila Javo featuring Robinson Chikuyo kanonzi zarura mwoyo wako iwe mutendi wanhasi. Tinotomboti zarurai mwoyo yenyu imimi kuti shoko gonopinda mumamuri, handiti ndokuti mubatsirwe zvakanaka nokuti shoko rinorarama, handiti. Yamakadai kuteerera ndiyo nhefenyero yeMambokadzi Dream Radio yamuri kufamba nevatungamiriri nevaparidzi ipapapa, handiti ka mudekani uchakunda nyika ukapamba mumbeya mamudekani uchakunda nyika. Sarura moyo wako, sarura moyo wako, sarura moyo wako, suva nofunza moyo, sarura moyo wako, sarura moyo wako, sarura moyo wako, Yesu
takafukidza dzimba matenga chiri mukati medzimba ndezve vakuru vanoti takafukidza dzimba matenga chiri mukati medzimba ndezve vakuru vanoti takafukidza dzimba matenga chiri mukati medzimba ndezve kundiwa kudana kwandiri kuita Solomon Mavenge mudariro anova iye mumwe chete wevaparidzi vatinawo pano vandiri kuti Evangelist Mavenge vabva kutaura ipapa ndo vane kambo ikaka kanonzi murevi wenhema. Ndio kutofamba kwatiri kuita nacho chirongwa chacho apa tinofamba nemangoma zvedu echitendero nhaika. Regai zvangu ndivadzose zvakare vaMavenge mudariro zvakare vagone kutsanangura nyaya yevanditi. Murevi wenhema, murevi wenhema, iwe uri murevi wenhema, uri murevi wenhema, iwe uri murevi wenhema, uri murevi wenhema, iwe uri murevi wenhema, uri murevi wenhema. Unoparidza rudo kucheche uchivenga mai yako. Unoparidza rudo kucheche uchivenga mai yako uri murevi wenhema iwewe. Unoparidza shoko rokuyanana uchivenga mai yako uri murevi wenhema iwewe. Unoparidza shoko rokuyanana uchivenga mai muri raiti munhu waMwari izvo zvaitiwa kuOld Testament. Old Testament inotaura muri right. Sabata irori rakasikwa naMwari vachirisa pamazuva matanhatu avo vakanga vasika nyika vachiriti rava rechinomwe. Ndo sabata rakachengetwa naivo Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Vakarichengetedza rakadaro vachifamba naro kusvikira vazosvika pavanotipo Mozisi wakubudisa vana vaIsraeri muIjipita. Mozisi wakupuwa mirayiro ine 10 kuti vana vaIsraeri varichengete. Rinowanikwa mumirayiro ine 10 pana Exodus chapter 20 verse 8 inotirangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Verse 9 yotiyo ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako ari mukati mamasuo ako. Verse 11 nokuti namazuva matanhatu Jehovha akaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Ndo patinowana kuti zuva iri rakazopuwa vana vaIsraeri mumirayiro ine 10 kuti richengetedzwe rive dzvene. Ravakaita dzvenezve pakutanga kwaro, then ndobva vazoritsanangura futi pana Exodus chapter 20 verse 8 zvichidzira kusvika pavhesi 11. Then vanozotsanangura futi kuna Deuteronomy chapter 5
vachitsanangura kudere vanoti zvino pavhesi 1 inoti zvino Mozisi akadana vaIsraeri vose akati kwavari, inzwai vaIsraeri zvakatemwa nezvakatongwa zvandinotaura nhasi, muchizvinzwa kuti muzvidzidze nokuzvichengeta mugozviita. 2. Jehovha Mwari wedu akaita sungano nesu paHorebhi. Verse 3. Jehovha haana kuita sungano iyi namadzibaba edu asi nesu, isu tose tiri vapenyu nhasi pano. Jehovha akataura nemi zviso zvakatarisana ari mukati momoto. Nenguva iyo ini ndakanga ndimire pakati paJehovha nemi kuti ndikuzivisei shoko raJehovha, nokuti imi makanga muchishya nokuda kwomoto mukasakwira mugomo. Right? Iri kutaura kuti isu tiri vapenyu nhasi, tinofanirwa kurichengeta zuva reSabata. Verse 12 inoti chengeta zuva reSabata rive dzvene sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako. Ubate basa namazuva matanhatu, uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana mombe yako, kana mbongoro yako, kana chimwe chezvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako, kuti muranda kana muranda wako nomurandakadzi wako vazororesewe. Right? Chinhu chandafarira pazuva reSabata iri, chinhu chandafarira zvikuru, kuti kuna Genesis 2 vhesi ya 1 kusvika pana 3 vanoti Mwari vakaropafadza zuva reSabata vakariita dzvene. Deuteronomio futi inoti chengeta zuva reSabata rive dzvene. Genesis Genesis Exodus 20 vhesi ya 8 inochengeta zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Saka ndiri kuona kuti pose Sabata iri richipona nhasi. Unonamata uchivenga hama yako, uri murevi wenema. Iwe uri murevi wenema, uri murevi wenema, uri murevi wenema, uri murevi wenema. Iwe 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 uri murevi wenema, uri murevi wenema. Unoparidza rudo kuchechi uchivenga hama yako, uri murevi wenema iwewe. Unoparidza rudo kuchechi uchivenga hama yako, uri murevi wenema iwewe. Unoparidza shoko rokuyanana uchivenga hama yako, uri murevi wenema iwewe. Unoparidza shoko rokuyanana uchivenga hama yako.
Alright, ndevachipato vava vari mudariro apa vava vari kutaura ipapa. Hatati tiri kutofamba nacho chirongwa chacho, hatisi kutombomira naye. Tiri kutofamba nadzo nyaya dzacho, tiri kudzifambira nyaya dzacho. Hanzwi sabata rinoratidza kuti rikona. Nhasi tiri kufamba pasi pesabata, pasi pemurayiro. Anditi kambo kari pasi pezina kubva kuna Solomon Mavinga, anditi sekutaura kwanamboita. Regai tione kuti ndiani ari kupindura zvakare vachipato panyaya yesabata ipapa. Tichiripo pasabata pamwe chete nemurayiro, andiitika. varikuita ndinoenda ndichinobatsira futi pamusoro iyi ndinoda kuti ndinoenda ndichinobatsira futi vari kutaura nezvesabata kuti ndinoda kuti ndikuudzei chokwadi chokuti mukatarisa mubhaibheri iroro ramunaro iroro vhesi yakatanga kunyorwa kunzi sabata iri pana Exodus 16 verse 23 ndo pamunonewana chete ipapo. Genesis yose yakapera kuti hapana pakambobvira panyorwa kunzi sabata zvachose. Mwari anambobvira ataura nyaya kuti sabata Genesis yose kusvika yapera kuti 1 ndobva atanga na Exodus kusvika pa 1 kusvika pa 15 haana pakambotaura nezvenyaya yesabata. Sabata akazotanga kuzotoka pana Exodus 16 verse 23 akataura kuti itai zvizvi zvamunoita, bikai mubheke muite sei, asi nezuva rechinomwe ndo ramuchazorora, ndo sabata day. MaIsraelites aitaurwa izvozvo vari mugwenga Mount Sinai. Saka ndinoda kuti munatso kunotaura nyaya yekuti sabata ende iyoyo pakanyorwa Genesis 2 yamuri kupa yakatongooma zvavo. Tichatidzei pakanzi sabata pana Genesis 2 rakanzi zuva rechinomwe harina kumbonzi sabata. Saka imimi kana matodzokera ikoko ndichikwa matangira akuzikiwa asi nematotengera kuna Exodus makutaura nyaya yesabata taitombozvinzwa, asi kwamatotangira akutomboiti nokuti hakuna pakambowanzi sabata kwamatangira kwese ikoko pakanzi zuva rechinomwe. Ende parakatonywa zuva rechinomwe hamuna kumbobvira manzi imimi muri mukati maro muri kuda kukwana pano pamusika, asi kana mava naMwari imimi then ya ndo pamunokwana. Ezi ndongomusiro naMwari hamukwani pazuva iroro. Ende zuva iroro anambobvira ataura nezvekuti otherwise kana kuti ini mwanakomana wangu kana Jesu chaiye haana kumbobvira ataurwa munyaya yezuva iroro, hapana akaingurudwa munyaya yezuva iroro. Ndiye chete musiki ari ega, ndiye chete musiki ari oga. Ndozvakakati nezuva iroro iye oga, kwete imimi. Ende harina kumbonzi sabata zvachose zuva iroro, harina kumbobvira munzi sabata rakanzi zuva rechinomwe. Ndokuti mune unazonoverenga zvakanaka muchinda nayo muchinda nazvo. Ende ndosaka nyamba ndingokubvunza kuti zvarakanzarwa Adhamu wakamboriona here sabata? Akambonzi aringi munhu wekutanga ana kubvira anzarwa, akabereka vana Seti, ndikaenda pana naAbhurahamu, vana Noa, vana Jakobho, vana Isaki. Hakuna munhu akambobvira ari observe. Rakazotangwa pana Mozisi nemaIsraelites vari muMount Sinai, ndo pakazotangwa nyaya iyoyo pana Exodus 16 verse 23. Ndai munoverenga munasi kutarisa ipapo, tochizotangira ipapo tichienda mberi. Ndangoti kukoreketa kuti haana mbobvira asika zuva iroro zvachose. Ngatenda zvangu. Uri murevi wenhema
vakasikwa naMwari vachirisa pamazuva matanhatu avo vakanga vasika nyika, vachiriti rava rechinomwe, ndo sabata rakachengetwa naivo Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Vakarichengetedza rakadaro, vachifamba naro kusvikira vazosvika pavanotipo Mozisi wakubudisa vana vaIsraeri muIjipita. Mozisi wakupuwa mirayiro ine 10 kuti vana vaIsraeri varichengete. Rinowanikwa mumirayiro ine 10 pana Exodus chapter 20 verse ya 8 inotirangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Verse 9 yotiyo ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako ari mukati mamasuo ako. Verse 11 nokuti namazuva matanhatu Jehovha akaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Ndo patinowana kuti zuva iri rakazopuwa vana vaIsraeri mumirayiro ine 10 kuti richengetedzwe rive dzvene. Ravakaita dzvenezve pakutanga kwaro, then ndobva vazoritsanangura futi pana Exodus chapter 20 verse ya 8 zvichidzira kusvika pavhesi ya 11. Then vanozotsanangura futi kuna Deuteronomy chapter 5 vachitsanangura kuderi vanoti zvino pavhesi 1 inoti zvino Mozisi akadana vaIsraeri vose akati kwavari, inzwai vaIsraeri zvakatemwa nezvakatongwa zvandinotaura nhasi, muchizvinzwa kuti muzvidzidze nokuzvichengeta mugozviita. 2. Jehovha Mwari wedu akaita sungano nesu paHorebhi. Verse 3 Jehovha haana kuita sungano iyi namadzibaba edu asi nesu, isu tose tiri vapenyu nhasi pano. Jehovha akataura nemi zviso zvakatarisana ari mukati momoto. Nenguva iyo ini ndakanga ndimire pakati paJehovha nemi kuti ndikuzivisei shoko raJehovha, nokuti imi makanga muchishla nokuda kwomoto mukasakwira mugomo. Right? Iri kutaura kuti isu tiri vapenyu nhasi tinofanirwa kurichengeta zuva resabata. Verse 12 inoti chengeta zuva resabata rive dzvene sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako. Ubate basa namazuva matanhatu, uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana mombe yako kana mbongoro yako kana chimwe chezvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati mamasuo ako, kuti
muranda kana muranda wako nomurandakadzi wako vazororesewe, right? Chinhu chandafarira pazuva resabata iri, chinhu chandafarira zvikuru kuti kuna Genesis 2 vhesi ya 1 kusvika pana 3 vanoti Mwari vakaropafadza zuva resabata vakariita dzvene. Deuteronomio futi inoti chengeta zuva resabata rive dzvene. Genesis Genesis Exodus 20 vhesi ya 8 inochengeta zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Saka ndiri kuona kuti pose sabata iri richipona nhasi. Tiri kutofamba nadzo nyaya dzacho, ndokutsanangura kuri kuita vachipato kana muchangotibata handiti wamuri kufamba naye ndiye Faraimo yechirandu. Ndasimudza kambo kanobva kune chikwata chechiedza chavatende hanzi Moyo Wakanaka Nhai. Vari kusimbirira varipo pasabata pavo. I think muri kuzvinzwirawo, ndo saka ndati tipe maonere enyu imimi kana kuti munozvinzwawo senyu. Ndichambobata zvangu life apa vamukaro tinyasa kutsanangura tinzwe. Asi aiwa nyaya yacho tiri kufamba nayo zvedu, zvishoma nezvishoma patichikupai ngoma zvadzo, tichienda chatakadaro handiti. Ndo zvatiri kutoita paMambokadzi Dream Radio. Old Testament inotaura kuuya kwaJesu Kristu, kuuya kwesabata kwacho. Sabata racho ndiye Jesu Kristu. Jesu ari kuzama kuonesa vaFarisei kuti ndini ishe wesabata, but vaFarisei havasi kutoona kuti sabata racho ndiye ishe wacho unoyu auya. Saka vari kumupomera mhosva, iye ari kutoshanda nezuva racho kuzama kuvaonesa kuti zuva racho ramamakamirira ndini. Ari kuporesa vanhu nezuva resabata. Zuva resabata rasingatotenderwe kana kuenda kumunda kana kupika sadza kana kuporesa munhu nezuva resabata. But Jesu Kristu ari kuuya ari kuporesa vanhu nezuva racho resabata. Ari kuti vadzidzi vake idyai hura dzezuva vachipukutira mumaoko, vachireva kuti iro zuva racho kana vanaro kureva kuti vakatochengetedze, vakatorichengetedza. Zvinofanira kuti munofanira kuva naJesu Kristu. Kana muna Jesu Kristu makachengetedza zuva resabata. Manzwa munhu waMwari. Saka tinogona kuchengetedza zuva but tisina Jesu Kristu wacho. Tafanana nechigaba chandataura papa, chigaba chebhinzi chakanonwa beans but hachina beans mukati. Saka
kuti tichengetedze zuva resabata tinenge tina Jesu wacho, iye muridzi wesabata wacho. Saka chinhu chokutanga kuchengetedza Jesu, katichengetedza Jesu Kristu tatochengetedza zuva resabata. Saka kana asina kusika zuva racho, kureva kuti mazuva anongova matanhatu akashota. Ndo zvamuri kutiudza kuti anongova mazuva matanhatu akatoshota akadaro. Kana muchiti haana kusika zuva iro kuratongwa nematanhatu, hatina rechinomwe racho. Ndo zvamuri kureva here? Ipapo ndiri kupanzwa, ndiri kuona vhesi yamandipa iyi. Ndosaka ndati otherwise titange tichimbodi tikukorektei patati kurei, ndipo kuti otherwise kwamatanga una Exodus yamatipa hakuna nyaya yesabata, hapana pakambonywa sabata iko izuva rechinomwe. Nyaya yekuti sabata zuva iro zita rongoti sabata chiti rakatanga pana Exodus 16 verse 23 ndipo rakatanga kunyorwa. Genesis wese hapana pakambonzi sabata because hapana munhu akambobvira ari observe sabata iyo, hakuna akamboita chinhu kunze